Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Our number one journalist Hopewell Chinono has a special message for Zimbabwean youth. Adedzera kuti iye tizai muZimbabwe mutore mapasipoti because taneta neZANU PF ED time varakashi zvigananda. Teramudzwa zvataurwa naHopewell adedzera kuti Zimbabwe will never recover economically as long as Emmerson Mnangagwa and ZANU PF are in power. Even if America, Europe and Asia were to give Zimbabwe every product for free, Mnangagwa would sell it to us at exorbitant prices. He is a president a country should never have. Hope Chinono ari kudedzera kuti nyange tikapuwa zvinhu mahara neAmerica neEurope neAsia, iri zibenzi iri zigananda rinonzi ED rinogona ngoti zvitora futi rikatitengesera kuti riwane mari, of which guys munongoziva mega seWick Nelly zvigananda. The list goes on. Vana Hubert Angels munoziva zvegold mafia. Hapana kana vanhu vakasungwa vari kungoluta vachiba, unowanzwa vachiti saka muchaita sei, we are the police, we are the army. Ndozviri kutaurwa naHopewell ari kuzviramba, ari kudedzera kuti tizai mayuthi. Aenderera mberi Hopewell akadedzera kuti he has stolen billions of dollars through his criminal cartels. The problem is made worse by the fact that he is not only a thief but an incompetent one. Without a strong opposition to challenge the status, nothing will change. I have a message for Zimbabweans youth. Get out and live. ZANU PF will be in power until at least 2030 because there is no structured and united opposition to fight it. Muchachembera makamirira change. I have high school classmates who are still living in their parents' homes with their wives and kids who also have their own kids. It is painful to see 3 generations living under the same roof. Tizvatarwa naHopewell Chinono ari kudedzera kuti muri kungozviona mega zviri kuitika muZimbabwe, vari kuluta timu zvigananda. Thank you so much guys.